tinotenda kuti makwanisa kuvanesu muchirongwa chedu chanhasing. Ini ndini Jonga Kandemiri ndiri muWashington DC ndichiti hezvinoi zviri muchirongwa chedu chanhasing. UNICEF inoti Zimbabwe iri pakati penyika nhanhatu dzekuchamhembe kweAfrica dzine vana vatarisana nenzara inotyisa. Nyaya yekushandiswa kwemari yeZimbabwe Gold yoramba ichikonzera gakava munyika. Zifa yodoma murayiridzi mutsva wechikwata chemaWarriors. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kustudio 7 iri muWashington DC. Sangano rinopa rubatsiro kuvana reUnited Nations Children's Fund kana kuti UNICEF riri kukumbira rubatsiro rwechimbi-chimbi kuti ritenge chikafu kana zvekudya kuvana vanoda kusvika zviuru mazana matatu kana kuti 300,000 munyika nhanhatu dzekuchamhembe kweAfrica kusanganisira Zimbabwe dzainoti dzine vana vakatarisana nenzara inotyisa. Sangano iri riri kuyambira kuti vana ava vanogona kurwara nezvirwere zvinokonzerwa nekusadya zvinovaka muviri. Dzimwe nyika dzine vana vari kushaya zvekudya dzinoti Zambia, Namibia, Malawi, Botswana neLesotho. Mukuru weUNICEF kuchamhembe nekumabvazuva kweAfrica muzvare Etleva Kadili vaburitsa mashoko kuvatore venhau vachitiwo vana mamiriyoni manomwe nezviuru mazana mashanu kana kuti 7.5 munyika ina dzemusadhiki kusanganisira Zimbabwe vakatarisana nenzara, uye pavana ava mamiriyoni maviri havasi kana kutodya zvinovaka muviri. Gurukota rezvedzidzo vatorerai mwoyo vakazivisa mwedzi wapera kuti hurumende ina chinangwa chekupa zvekudya kuvana vechikoro vanosvika zviuru mazana mashanu nemakumi masere kana kuti 580,000. Mukuziya nezvenyaya iyi, Blessing Zulu weStudio 7 abata nyanzvi munyaya dzezvekugoverwa kwechikafu, uye vakambotungamira sangano reChristian Care Reverend Forbes Matonga. Nyaya yakaoma kwazvo yamuri kusimudza nekutevera nyaya yenzara, kunyanya takatarisana nevana vaduku, iri muripoti yeUNICEF umo iri kukumbira rubatsiro kuti hapane njodzi yakatarisana nevana kunyanya maunder fives. Ndizvozvo zvekuti kana kwaita nzara munyika, vana vadiki vanenge vane miviri ichiri kuda kuumbwa nechikafu, kunyanya aya anonzi maunder fives, vanenge vari munjodzi huru. Nechikonzero chei muchidaro? Nekuti ndopanoitika childhood development zvakanaka. Zvino kana munyika muine nzara, vana vakadaro vanoda kuenda mumaprograms kazhinji anoitwa muzvikoro anonzi maunder five feeding programs, anopuwa kuvana vese vanenge vari pasi pemakore mashanu. Kutarisira kwedu nekukurudzira kuti dai zvaigona, madonors api priority kuri mari iyoyo iri kuendeswa kuUNICEF kuitira kuti vana vedu vasapinde munjodzi yakadaro, nekuti vanoita inonzi malnutrition inokanganisa development yepfungwa, inokanganisa development yemuviri, ichizoafekta vana ava pamberi muupenyu hwavo. Saka vanoda kuti vawane ruyamuro nerubatsiro rwakasimba. Ende kazhinji zvekare inenge ichida kubatanidzwa neanonzi malactating mothers. Munorevei apa Reverend Mungajekesa? Kuti vana mai vanenge vachiyamwisa vanoda zvekare kuti vapiwe chikafu chakanaka chinovabatsira kuti mukaka wavo unenge wakabhalansa pavanenge voyamisa vana vavo. Saka Zimbabwe, sekutaurwa kwazvaitwapo, imwe yenyika dzakatarisana nedambudziko yenzara huru iyi. Saka tiri kutarisira kuti naiyo ichapuhwa priority, nekuti tinozivikanwa, nekuti tinoti kana tichinge tisa maprograms yemhando iyi tinoaita nemazvo, ende tichisevha vana kubva munjodzi huru yemhando yakadaro. Nyanzvi munyaya dzezvekugoverwa kwechikafu, uye vakambotungamira sangano reChristian Care Reverend Forbes Matonga vari parunare kwamurehwa naBlessing Zulu weStudio 7. Vechidiki mazana manomwe kubva munyika dzemuAfrica kusanganisira makumi mana nevaviri kubva kuZimbabwe vari muno muWashington DC pari zvino, umo vari kupeta zvidzidzo zvavo pasi pechirongwa cheMandela Washington Fellowship for Young African Leaders kana kuti YALI. Chirongwa ichi chinokokerwa nehurumende yeAmerica. Vechidiki kubva mumapazi akasiyana-siyana
Vanu sarudzwa kuuya kuno kuAmerica gore roga roga voenda kuzvikoro zvepamusoro soro kuno kwenenzvera ruzivo rwavo kwemavhiki matanhatu. Vamwe makumi manomwe vanozosarudzwa kuti vasare muAmerica vachiwedzera zvidzidzo kwemamwe mavhiki matanhatu vachishanda nemapazi ehurumende, makambani kana masangano akazvimirira OGAM. Mumwe wechidiki ari kupinda muchirongwa ichi ndisimba raShehunzvi, uyo akavamba sangano rake rinonzi Advocacy in Action rinokurudzira kuchengetedzwa kwezviwanikwa uye vari munharaunda mazviri. Ngatinzwei hurukuro yaaita naMavelous Mushanganya uye weStudio 7. Chirongwa ichi chakanaka zvekuti because chinotipa mukana sevechidiki wekuti tidzidze zvinhu zvakasiyana siyana. Kwete kubva kuAmerica chete bati kubva kune vamwe vechidiki vanobva kune dzimwe nyika dzemuAfrica tidzidze kuti vari kuzvigona seiwo, kuti vari kuita sei kuti vaprogresse pazvinhu zvavanoita. Ndakauya ndichibva kuMarondera ndinoita zvesocial and economic justice maererano nezveupfumi pamwe chete nezveenvironmental justice, kuti toita sei kuti tigadzirise nyaya dzeenvironment kunyanyanyanya kuvanhu vanogara kumacommunities anoafectwa dzimwe nguva anokanganikwa akaita setown madiki ana Marondera. Saa ndobasa randobata ndiri kuZimbabwe and ndo rakaita kuti ndiuyewo pachirongwa ichochi. Uri kuno wakakwanisa kushanya nzvimbo dzipi? Uyezve ungati wakawana ruzivo rwauchanoshandisa kumusha here? Ndiri kuno ndakashanya nzvimbo dzakawandisa, dzimwe dzinosanganisira takavhizitira magavhena, masenata, tikakwanisa kuendawo kuNew York kunoonawo New York, tikakwanisa kuenda kunyanza, tikakwanisa kuenda kumatowns akasiyana siyana anga akapoteredza Delaware kwandanga ndiri. Ruzivo rwandakawana kunyanya ruri maererano nekuti ndingaite sei kuti ndive munhu anogona kuengage nevanhu vakasiyana siyana kuti ndigone kushandisa maleadership strengths angu, kana kuti zvinhu zvandinogona ndingaite sei kuti ndizvishandise mastrengths angu kuti ndikwanise kuvawo necontribution mucommunity yandinogara, kunyika yandinobva, pamwe chete nemuworld yatinorarama. Saka dzidzo zvataiita zvizhinji zvacho zvaibata kuti ndingazvisimudzira sei as an individual kuti ndicontribute, kuti ndive munhu anowanawo chaanoita pazvinhu zvakasiyana siyana. Muchange muri kupedza chirongwa ichi rini? Chirongwa ichi chiri kupera wiki inori kuWashington DC kwatiri kuita summit izvezvi, yatakabatana tese sevanhu vakabva kuAfrica. Ndinoona kuti nekumwe kutaura zvinogona kuita nyore kuvanopakura ruzivo rwandinaro kuvanhu vandinoshanda navo nevandinogara navo, asi zvinogoneka chete kana ndikawana mukana wekukolaborata nekuengeja nevanhu vakasiyana siyana vemaorganization akasiyana siyana vemugovernment nemaNGOs. Ndikakwanisa kukolaborata nevanhu ivavo, ndinoona kuti zvinoita nyore kuti ndipakure ruzivo urwu. Uyo anga ari simba raShehunzvi, akavamba sangano rake rinonzi Advocacy in Action ari parunare muWashington DC naMavelous Mushanganya uye weStudio 7. Apo vakawanda pasi rose vari kutaura nezvemitambo yemaOlympics iri kuitirwa kuParis kuFrance. MuZimbabwe vechidiki vakawanda vanoti mukana wekuenda kumakwikwi aya, zvikuru kuvarombo, mudikidiki sezvo nyika isina nhandare kana madiwino ekuti vakwanise kukwenenzvera matarenda avo. Tobias Mudzingwa anotipa nyaya inotevera. Mubvunzo une vakawanda pane vanotevera nyaya dzemitambo ndewekuti nyika ingakwanise here kuita mumwe mutambi anoronda matsimba aKesti Coventry, uyo ane menduru nomwe kubva kumaOlympics dzakawanda kudarika vatambi vose vemuAfrica. Kesti aive mutiwini ave gurukota rezvemitambo. Mugore ra1995 apo Zimbabwe yakaitirwa mitambo yeAll Africa Games, kwakavakwa nhandare dzinoti yeChitungwiza Aquatic Complex, Magamba Hockey Complex neMbare Netball Court muMbare, kuchitiwo kuMalo Hockey Stadium kuBulawayo. Asi nhandare idzi dzaparara nekuda kwekusagadzirwa. Mazuva ano hadzichazivikanwe nezvemitambo, asi kuti magitare sezvo kwave kuridzirwa nevaimbi vakaita saAlec Macheso, Killer T nevamwe.
wechidiki uye ari nyanzvi inoongorora nyaya dzezvemitambo akazvimirira Vanobet Bashi vanokurudzira kuti nhandare dzivandudzwe nechimbi chimbi. Senyika, atina kurekwa tiri kuenda nekuti tiri kusiya masporting facilities iwayaya achidichireeta. Takatarisa totozomirira kuti pauye atsamba akubva kuma different federations ane chekuita nezvesport achitiudza kuti nhandare dzedu dzoda kugadzirwa zviite. Nyaya dzekusagadzirwa kwenhandare kuri kupa kuti vamwe vechidiki vakaita saMarilyn Makonese wekuHighfields muHarare vagume vasiyana nezvemitambo. Takaita hedu laki rekuti tine swimming pool munzvimbo yedu, asi yava nemakore akawanda isingashandi zvakanaka. Inogara yakavharwa uye mukati macho mvura yacho inenge yakasviba, plus mune mazihuswa anenge asina kuchekwa. Saka kuzoenda kunoswima kune dzimwe nzvimbo dzakafanana nekutown zvaizondidhurira. That's why ndakazosiyana nazvo. Mumwe wechidiki Mike Mugovera anoti kusagadzikana kwezvinhu munyaya dzemitambo nekushaya utungamiri zvakapa kuti vabereki vake vamukurudzire kuita hake zvemabhuku. Ndiri kutamba bhora zvekudaro ndichida training yangu pane vanga akadzimuzoka remotors force, asi pakaita nguva yekuti Zimbabwe ainge asingatambi international, zvakanzi nevabereka it's better kuita zvemabhuku. Nyangwe nanhasi ndichitori nechido chekutamba bhora but ane makore angu, makore angu afamba, zvinotondirwadza. Vechikwata cheZimbabwe Warriors necheDynamos chiri mumakwikwi emuAfrica vari kumanikidzwa kunotambira nhabvu kuSouth Africa, Rwanda nedzimwe nyika nekuda kwekuti FIFA yakati nhandare dzemunyika hadzikodzere kutambirwa mitambo yemhando yepamusoro. Mumwe wevakuru kubepa nhau repadande mutande rebhora Africa vaLeopold Munende vanoti hurumende haina hanya nekuvandudza nhandare idzi. Chatiri kuona apa ndechekuti hurumende yedu haisi kuda, nenyaya yekuti dei aida dei taiona National Sports Stadium ichigadzirwa semagadziro ari kungoitwa marodzi vakataurirana neSADC Summit iri kuitwa izvozvi. Studio 7 yedzawo kubata vakuru veZimbabwe Olympics Committee kuti tinzwe kukosha kwenhandare mukuvandudza matarenda ezvemitambo ane vechidiki kuti vakwanisewo kukwikwidza padanho repamusorosoro, asi vakuru vekomiti iyi vanga vasiri kubatika panhare mbozha dzavo. Mutevedzeri wegurukota rinoona nezvemitambo Muzvare Emily Jesaya vanoti hurumende iri kuedza nepainogona napo kusimudzira zvemitambo munyika. Bazi redu rine hurongwa huzhinji hunosanganisa kuvakwa nekugadziridzwa kwenhandare nenzvimbo dzinoitwa mitambo iyi. Hurongwa uhu huri kuitwa kumatunhu akasiyana-siyana kusanganisira chikuva chikuru cheNational Sports Stadium. Mukuru werimwe sangano rinomirira vagari muHarare reHarare Residents Trust vaPrecious Shumba vanoti makanzuru anewo basa rekugadzira nhandare. Mamwe maground ari mukati meguta umo taitarisira kuti vana wedu vechidiki vanokwanisa kuwana pekutambira. Tiri kuona kuti dzimwe nzvimbo dzacho dziri kutotengeswa maground zvekuti dzinodzimara dzavakwa dzimba. Kunyange Zimbabwe yakamirirwa nevatambi vanomwe kumaOlympics, dzimwe unyanzvi dzezvemitambo dzinoti nyika yaigona kunge iine vakawanda kudarika apa dai paikosheswa zvirongwa zvekuvasimudzira kusanganisira nhandare uye kuumbawo zvikwata zvechidiki. Vari kumirira Zimbabwe vanoti vamhanyi Isaac Mpofu, Rutendo Nyahora, Tapiwa Makarau, Makanaka Ishecharamba, Kuchiti Vatiwini, Denilson Cyprianos naPage Van de Westhuizen uye Stephen Cox anoita zverowing. Ndakamirira Studio 7 ndiri muHarare, ndini Tobias Mudzingwa. Tochimbotarisa zvaitika kune dzimwe nyika. Mutungamiri wehurumende yeHaiti vaGary Conille vanonzi vakaridzirwa pfuti muguta guru renyika iyi rePort-au-Prince neZuro pavainge vachishanyira chimwe chipatara. VaConille avainge vakachengetedzwa nemapurisa eUnited Nations ari kutungamirirwa neKenya vakakwanisa kutiza nzvimbo iri pasi pezvigevenga iyi. Hapasati paziviswa kuti pane vakakuvara here muchiitiko ichi. Kusagadzikana munyika iyi ndiko kwakapa kuti United Nations itumire mapurisa kubva kune dzimwe nyika kunochengetedza runyararo. Israel inoti yabhomba nzvimbo nomwe muLebanon kwapera mazuva mashoma chikwata chemunyika iyi cheHezbollah chapomerwa mhosva yekukanda chombo chemuchadenga munzvimbo yeGolan Heights muIsrael ndokuuraya vana 10 nevaviri vaitamba vari mune imwe nhandare. Kurukotara zvekudzivirirwa kwenyika muAmerica Lloyd Austin vanoti vari kutyira kuti kukandirana zvombo pakati peIsrael neHezbollah kuchaita kuti hondo ipararire mudunhu reMiddle East umo magara muine kurwisana pakati peIsrael nechikwata cheHamas chiri muPalestine.
Dzimwe nyanzvi mune zveupfumi dzinoti dzinopesana nemashoko akataurwa nagavhana webhanga guru renyika reReserve Bank of Zimbabwe vaJohn Mushayavanhu ekuti kushandiswa kwemari yenyika yeZig kwakakwira kusvika kuzvikamu makumi matatu kubva muzana, dzichipawo maonero akasiyana pamashoko aya uye kushandiswa kwemari iyi munyika kubva zvayaparurwa muna kubvumbi wegore rino. Nyanzvi mune zveupfumi vachishanda nesangano reAfrica Center for Economic Justice vari kuBritain, muzvare chenai mwoyo mutamba sere, vanoti zvikamu zvemari yemunyika zvinonzi navamushayavanhu ndizvo zvave kushandiswa pari zvino, hazvienderane nemari yekunze yakanzi neRBZ ndiyo iri kutsigira Zig pakaparurwa mari itsva iyi muna kubvumbi. Muna April vakataura ivo kuti vachange vachiprinta zvinoenderana nemareserves avanga vainawo. Apa vaitaura ivo kuti vachangoprinta maZig anosvika $90 million. Zvino kana ivo vachipika kuti munyika Zig riri kushandiswa zvekuti 30% of transactions ava kuitwa in Zig, takatarisira isusu maBroad Money Stocks tenge tichitarisira kana vachiti 30% vari kutarisira ivo kuti tiri kushandisa Zig inosvika kunana $256 million, zvichireva kuti vakatoprinta maZig anopfurikidza avo avakatitaurira muna April kuti vachange vachiprinta. Muzvare mutamba sere vanotiwo kubva mukutaura kwavanoita neveruzhinji munyika zvinoratidza kuti mari iyi haisati yasvika kune vakawanda. So 30% inenge ichitaura kuti vazhinji kwazvo vari kushandisa Zigi iyi, asi tinoona kuti hazvizirizvo zviri kuitika kana tichinge tataura nekubvunzurudza vanhu kuti pane here asangana nemari yeZigi, pane here ari kushandisa Zigi. Imwe nyanzvi mune zveupfumi vari munyori mukuru wezveupfumi mubato rinopikisa reMDC inotungamirwa navaDouglas Ngonzora, Dr. Tapiwa Mashakada, vanoti kana RBZ iri kuti mari yeZig iri kushanda munyika yave kusvika kuzvikamu makumi matatu kubva muzana, vanofunga kuti inenge ichingotarisa mihoro yevashandi vehurumende vanobhadharwa neZig uye makambani anopiwa mabasa nehurumende ayo anobhadharwawo zvakare nemari yemunyika. Ndinofungidzira kuti ndo pavangatongotorera 30% yavo, but otherwise they are admitting kakutoti US dollar ndo riri kunyanya kushanda. Saka zvinongotaridza izvo kuti that statistic ye 30% inongotaridza kungoti harisi kuwanikwa mumaketi Zig racho. Inongowanikwa namacivil servants navaya vanobhadharwa macontractors, harisati rava widely spread in terms of its circulation. Asi imwe nyanzvi mune zveupfumi vari chipanga mazano chebhanga guru reRBZ vaPersistence Gwanyanya vanoti hurumende iri kuita zvose mukuona kuti mari yemunyika iyi yasvika kune vanhu vose, vari kuchema kuti havasati vaibata. Zvese zvakanga zvitaurwa nevana veZimbabwe zviri kugadziriswa nebhanga guru rehurumende, ende zvimwe zvikonzero zvacho zvakasiyana-siyana zvinoita kuti vanhu vanga vasati vabata Zigi vamwe vacho. Zvimwe zvacho inyaya yekuti ukama nemabhengi panga pasisina, saka vamwe havasina kana maakaunzi acho ekuti vanotora mari idzodzo. Vachitaura nebepa nhau reSunday Mail svondo rino, vamushayavanhu vakati kushandiswa kwemari yemunyika uku kwakakwira nezvikamu zana kubva muzana kana zvichienzaniswa nezvikamu gumi nezvishanu kubva muzana zvekushandiswa kwayaiitwa muna kubvumbi. Muchirongwa chedu chatinotarisa zviri kuitika muAmerica, nhasi tiri kutarisa kuparadzwa nemoto kwezvivakwa nemasango kuCalifornia. Murume ari kupomerwa mhosva yekubatidza moto uyu vaRon Dean Stout, vane makore 42 ekuberekwa, vakamiswa pamberi pedare nezuro vachipomerwa mhosva yekubatidza moto pasina kutarisa matambudziko avaizogona kukonzera kusanganisira rufu rwevanhu. VaStout vanonzi vakambosungwa kaviri uye vakaburiswa mujeri muna 2018. Pavakasungwa svondo rapera vanonzi vainge vakatodhakwa. Munhu anobatwa nemhosva dzekupisa masango anotengerwa kugara mujeri kwemakore mana, asi makore acho anogona kuwedzerwa kana musungwa aine dzimwe mhosva dzaakambopara. Vakuru mudunhu rekumaodzanyemba kweCalifornia vanoti mahekta zviuru mazana masere nezvitatu kana kuti 383,000 hectares zvatsva nemoto. Izvi zvinoreva kuti munhoroondo yeAmerica pakupiswa kwemasango moto uyu ndo uri pachidanho chechishanu. Nzvimbo dzinoti Butte, Plumas, Shasta netehama ndo dzinonzi dzanyanya kuvhiringidzwa nemoto uyu.
zvivakwa zana nemakumi matanhatu nezvishanu zvaparadzwa. Zvimwe zvivakwa zviuru zvina nemazana maviri zvinonzi zviri munjodzi yekuparadzwawo nemoto uyu. Asi kusvika pari zvino panonzi hapana munhu kana vanodzima moto vari kuzivikanwa kuti vati vakuwadzwa nekuda kwemoto uyu. Iye zvino yave nguva yenyu vateereri yekuzvitaurira moga zvamunofunga. Kuva mutsuringi wezva akabudisa mari yemazigi achiti kwai ndiyo mari yakushanda muno muzimbabwe inova mari ine simba. Ko nhasi pasipoti yanzi yobhadhagwa nemari yekuamerica. Ko yemazigi yaita sei? Yemazigi yaita sei? Kana kuri kuti vana vezimbabwe vanoenda kutorera pasipoti dzavo musouth africa ngavangozibhadhara nemari yemazigi ichiretiwa kumarandi. Makadigo pastudio 7 apo, makadigo pastudio 7. Tokumbira mutudziri wevamunangagwa kuti vavandudze zvipatara, vavandudze zvipatara zvedu. Zvinorwadza kuti toya kuno kuJoni nemwana arwara kumusha, woya naye kuno kuSouth Africa woshaimirwa. Ndemishonga iri kuno unoona kuti dai iriyo inowanikwa kumusha kwedu zvichiita nyore, ngavavandudze muzvipatara. Ndine Emerson Chaza, ndiri muno Mupitori. Makadiko pastudio 7 pano. Ndinonzi Dennis Tandabantu paCape Town. Ndine nyaya yangu yekuti ndiri munhu ane setifiketi rinonzi NHBRC setifiketi. Saka mazimbabwenzi vazhinji vakaona basa muvarungu vanobva vabvunza zvemabepa. Iye kuti handina bepa, otorasikirwa nebasa racho. Pakutoripo kune vanhu vemunomo vanoti kana uchisvika pa vanochaja kutotora basa racho votoriita. Votoita mari muzimbabweni uyana wakaona basa otoluza basa racho. Saka ndaachida kutaura mazimbabwenzi mazhinji kuti kana munhu echinge aona basa especially muCape Town munomo asina setifiketi, ondifonera panhamba dzangu dzinoti 0844624074. Totaurirana ndotora basa muvarungu. Iye woita zvake manager. Ndotorawo zvangu incentive yangu yecertificate. Saka vanhu ndaikumbira vazivisiwo nemupa studio 7 ipo pano kuti vasarasikirwa nemabasa zvichiti hatina vanhu vane macertificate vanobva kuZimbabwe. Tiripo. Parisei pastudio 7 apo, parisei pastudio 7 apo. Muri sei zvenyu? Aiwa, ndinosimba ndiri muno muBotswana. Urongwa hwenyu hwakanaka chose. Asi makatigura kunorira panhau dzechishona dzemakuseni, uye makahupa nguva pfupi pfupi yevanhu vanotaura. Studio 7, studio 7, aiwa, makaupinza chirongwa chekuamerica. Yes, of course, tinoda kuva zvinhu zvinoitika upasi rose, asi haipapo makatiuraya zvechokwadi vestudio 7. Mongoti futi mafungiro enyu apa tinenge tichitofunga zvinhu zvinotoitika, asi vana mavazo vanenge vachituka. Imi mamutauri papo sei muchidaro asi mune rusarura imba vanhu vestudio 7 mune rusarura chaiko pastudio 7 apo pastudio 7 wadikani kuno Harare yabvira, Harare yabvira sadhakiya yatunzire moto paruwanze. Zvino misika yedu zveyopiswa mumigwagwa umu, migwagwa iri kuenda kuri kuitirwa musangano. Tochidiniko? Torarama seiko? Vari kubvisa marara, tsvina, misika yaita tsvina muno muZimbabwe, tochiendepi? Idzo dzanga dziri pfungwa dzevamwe vateereri dzisinei nestudio 7, isu hatina kwatakarerekera. Tumirai mazwi enyu pawhatsapp nhamba dzinoti +1 202 465 0318 muchitiudza zvamunofunga pane zviri kuitika. Asi vanoda kutumirwa nhau ngavaite zviri kunyorera panhamba idzodzi kwete kutumira mashoko. Munhau dzemitambo. ZIFA yadoma murayiridzi wekuGerman Michael Nies kuti arayiridze chikwata chemaWarrior. Mumashoko kuvatori venhau, ZIFA yati murayiridzi uyu, uyo ane makore 50 nemanomwe ekuberekwa, apiwa basa rekuti atungamire Zimbabwe kuenda kumakundano eAFCON 2025 ne-2026 World Cup. Tomboenda kuParis uko kuri kuitirwa makwikwi emaOlympics. Mutuhwini wemunyika Paige van der Westhoven akundikana kuenda kumasemifinals emakwikwi e100 meters freestyle kunyange hake akunda vamwe mugungano rake nekuti atadza kusvitsa nguva inodiwa. Kuti tinzwe zviri kuitika kumakwikwi aya, Marvelous Mushanganya uye weStudio 7 abata vari kutungamira chikwata cheZimbabwe kumaOlympics varingisai mapondera.
utwini wedu page anga ari mumvura nhasi upo anga ari muhit number 4 eva twini vapinda mumvura abuda iye ari number 1 akaita iye masekunds anoita 58.3 asi pahit yazotevera vazhinji vanga vari pama 53 point ndo yanga iri average zvinoreva kuti top 18 yapfuura yaqualifier yanga iri pamusoro pemasekonds aitwa napage zvinoreva kuti haachakwanisa kuenderera mberi but tinofara chaizvo nokumiramira kwaaita achibuda ariye number 1 pahit number 4. Ndeipi mitambo yamakatarisira mangwana? Mangwana tinga tina Denilson uyo achange achipinda zvakare mumvura saka tenge tichitarisira kuona kuti achabudawo zvakadii. Munoona nyika ichizobuda nemamenduru here mumakwikwi aya? Ava vachiri vana vadiki vari kuvechidii vachiri kupinda ndi nguva yavo yekutanga kuuya kumaolympics saka tiri kutarisira zvikuru chaizvo kuti experience yavachawana kuno ichavapushawo kuti pane ramangwana maolympics amangwana tinge tine vahwini vemamenduro zvazviri kureva ndezvokuti pari zvino peji apedza kumirira zimbabwe kusvima pamaolympics egore rinoiri. Tinoona kuti pana Steve Cox anoita zverowing watakaona achibudirira achange ari kuwanikwa iye achipedzisa mutambo wake rini. Steve Cox werowing ari kupedzisa rowing final yake musi wechina inova Thursday yevhiki rino iri. Then tinge takutarisira vakomana ava vanomhanya masprinter edu vakomana vaviri ava Makarau naCharamba ndo vachange vava kupindawo zvakare panyanga vachinge vachiitawo zvidadudzo zvavo pa 200 meter sprint ndo inenge yakuteera kutanga kwaAugusti ikokoko. Vanozopedzisira nevemarathon vedu vachazenge vachisvika tokutarisa kuti vachatanga kusvika mukembi awo pavillage yeParis musi wa 4 August 2024. Ndo mitambo yatasara nayo seZimbabwe yatiri kutarisira tichiripo muchirongwa cheParis 2024 Olympics. Tinotenda Marvelous sezvo nguva yedu yapera. Ini ndakukuonekai ndokusiyai maoko aGibbs Dube achikupai nhau murimi rweEast Ndebele. Musakangana chirongwa chevechidiki apo tiri kukurukura neveyali. Ini ndini Jonga Kandemiri ndotimurari zvakanaka vateereri.